Inandi nene lazo. Nandi na masa ni mun. Yanzu na diyan dinin ne sama dumbuman. Lockdown can kill me. I can kill lockdown. I can kill it. I can kill it. I can kill it. I can kill lockdown. I can kill lockdown. Ah, no man. Ah. Ah. I can kill lockdown. I can kill it. I can kill it. I can kill it. I can. Lockdown kill me. Lockdown kill you. Lockdown kill me. I don't mind. I don't care. I don't care. Yeah? Wowie, what a Konewe. Chijiri kwitika. Chijiri kwitika. Uchini moroso. Uzadime, botega no dziwa. Fuck off! Don't kill me! This scum! You. Huh? Wakupengele. Mupenge? No, don't penge. I can fight you. Aiwa. I can fight you. Mira mani. I don't mind. Don't care with it. You want to Chijiri kwitika. I'm not going to know. You need a cover. Aziz, when the cover you want in a pattern. Tonight, that's not the Pamoy. Could you figure? Madam. Tenzi, badilai. Mayawangu inyama edalira. Nandilalo ndakatadzira lockdown. Andali ndakatadza lockdown meso. Apaite ndakanzi ndakatadza inini. Saka lockdown. Lockdown yapinda papa. Munhu akandara kuti ndakatadza lockdown. Ndinotadza zvezvo. Nabasa nekuti. Saka uri kunditaura kuti wakuita zvewawa nekuda kwekuti uri mulockdown. Wakusvita fodya mbanje nekuti uri mulockdown. Wakumwa chii chauri kumwa ichi? Uri kuti chii? Ndiri kuti mukadzi wangu. Mukadzi wako? Usadara. Ndisadaro. Usadaro, uri kuzvikuwadza, unozvikuwadzire chii? Ndisakuwari. Ndinokuwari. Ine handina mhosva nekuti inini iwewo unoti ndiri mukadzi wako. Chinhu chiripo ndechekurelaxa in lockdown. Aikazi. Chirelaxaka zvakanaka. Ndipe munhu wangu. Upi futi? Ndipe munhu wangu. Fodya iyi. Kuti uite sei manje? Ndipe munhu wangu. Kuti uite sei manje? Tasauri. Nandidiva ini zvokunzideva. Murume wako handisi. Ndokwaza kuti. Aiwa, uchirega kundiro. Ndokwaza kuti. Uchirega kundirwisa. Inzwa kamukadzi wangu. Usadaro. Unondirwadzisa. Ndisadaro kuchira wakambona. Muiri chinyi. Chino, wakambona. Ndikararada. Ndokwaza kuti. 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 Ndokwa
Ayiwa mukadzi wangu. What's the problem? Ndrambidzokutesa ndoda. Chii chaitika? Chakukanganisa chii? Lockdown yapinda papi apa. Nyika yose pasi rose tiri mu lockdown. Yes, tiri mu lockdown. Iwe uri mu lockdown, ini ndiri mu lockdown. Asa tisikura kuti we should destroy our life. Sabo, ndiri mu lockdown. Ndinezwa sena. Apa uri madzimai veruwadza? Apo. Yes. Ndozvaoda kutonditengesa. Uri mutengesi. Mutengesi. Mutengesa.